Oh, kudenga denga wakakuona iwe. Tende uga uzokuona. Baba we, takadzoka kuona. Yadaidza kuona. A very good evening, Manero Kanaka, Kanakuti Mangwanani, Kanakuti, whatever time it is where you are. And welcome to our after church. I know this doesn't come all the time. It should naturally it should come every Sunday. But we know this after church, kunetika zvinhu zvakawanda. After church, kunetika zvinhu zvakawanda. Saka sometimes we come live, sometimes we don't come live. So today, well, I've managed to come live just to quickly talk about what has been going on. Amenoti kwenyu menge muri kuita sei? Ndiri kumbonzwa chitendera. Ndakunda ndichandokuonawe. Vataidzwa vachakuonawe. Baba vataidzwa. Rima ndichariona. Aka kambo kanonzi chitenderano aka kanozikanwa nepostori. Unoziva kuti kana tasvika kwekupedzisira kwevhangeri raparidzwa rapera, vaprofita vaita basa ravo vapedza, kuchinzi iye zvinezvi amaground, yanguva yekunamatira varwere, yanguva yekureshana, yanguva yekudzinga madhimoni. Kunovanzouya chitenderano, and chitenderano chinonakidza kuti chine maversions akasiyana siyana, and chine maversions akasiyana siyana. Chinoimbwa kusvikira kwaedza, chinoimbwa kusvikira kwaedza. Ndo pakanakira chitenderano. It's a wonderful song, it's a brilliant song. Ukaona munhu anoti ndinopinda Apostolic Faith Church but asingazive chitenderano, anenge asiri kunyanyisa kutaura zvokwadi, anenge ari kuti kana kuti maybe anenge ari munyowani, but vazhinji vanoziva chitenderano kuti ndo rumbo rwepostori. Zvakafanana naHosana, regera timbotsvaka Hosana, timbodzwa Hosana somewhere. Pane Hosana kanonakidza zvikuru kwazvo. Kahosana kanonakidza zvikuru kwazvo.
Right, so let us do it this way. Timbonamata, naika. Timbonamata. Let us practice our mindfulness, our meditation. It's about 16 minutes. This video audio and so we can use it to just sit comfortably and nasinga tine shoko riri pana 2 Kings chapter 7 kubvira pa3 kusvika pa9. Regerai tiri werengi. Ndinoda kuti tite meditate, tite mindfulness, tite contemplative prayer, tite tinamati silently. Iwewe neni tine masituations akasiyana siyana. Saka ndinoda kuti tinamati, tipinde panguva yekunamata silently. Uzvinamatire silently. Wega. 2 Kings chapter 7 from verse 3 kusvika pa9. Chaverenga mudududu nechirungu. Now there were 4 lepers at the entrance of the city gate. They said to each other, "Why stay here until we die? If we say we will go into the city, the famine is there and we will die. And if we stay here, we will die. So let's go over to the camp of the Arameans and surrender. If they spare us, we live. If they kill us, then we die." At dusk, they got up and went to the camp of the Arameans. When they reached the edge of the camp, not a man was there, for the Lord had caused the Arameans to hear the sound of chariots and horses and a great army, so that they said to one another, "Look, the king of Israel has hired the Hittite and Egyptian kings to attack us." So they got up and fled in the dusk and abandoned their tents and their horses and donkeys. They left the camp as it was and ran for their lives. Verse 8. The men who had leprosy reached the edge of the camp and entered one of the tents. They ate and drank and carried away silver, gold, clothes, and went off and hid them. They returned and entered another tent and took some things from it and hid them also. Verse 9. Then they said to each other, "We are not doing right. This is a day of good news, and we are keeping it to ourselves. If we wait until daylight, punishment will overtake us. Let's go at once and report this to the royal palace." May the Lord bless the reading of his word, for it is holy. Ndoshoko ratanga tinaro nhasi. Now, unoziva situation yako madekwanana. Uri kuziva situation yako yauri. Is it a situation of life and death? And are you doing the right thing? I want you to bring to the forefront your situation. Or maybe you don't have a situation, but you know of someone who has got a situation. I want you to bring it to the forefront. And rub your hands until they feel warm. Touch your heart. And say the name of that person inside your heart. And wish them wellness. And wish them to overcome. Wish them to face their challenge. Kusiri kufande kupi. As we listen to the song, which is 16 minutes.
So basically, we are going to do a 16-minute meditation, silent prayer, and may God help you. May God be with you and answer your prayer. There we go.
So as we come to the end of our contemplative prayer or my meditation on mindfulness, whichever way you've been doing it, just taking a deep breath and slowly breathe out. Feel where you are sitting, where your feet are, and also and as you open your eyes to bring yourself to the attention of this moment and say, yeah, 16 minutes, you have been there. Now, powerful songs. I don't know how you were listening to the words, whether you could hear the words or whether it was just accompanying
words. But I tended to pick kubva murumbo, kubva the songs. Makorokoto, mambo Jesu makazviita, makaite basa, ndakange ndiri murima. Tinotenda mambo Jesu. Kana nevarwere vanopora. I hope God has touched you. I hope the Holy Spirit has answered your prayer. I hope Jesus Christ has paid attention to your request so that that person may find peace. That person might find healing. That person who is in a problem might find a solution to their problem. That person might be happy. It's very important, vana vaMwari. Now, inzwai munzwa. Nhasi shoko ratenge tinaro ringe richinakidza. Ameno kuti kwemenge muri. Shoko renge riri kuti kudii. Feel free. Feel free. If you want to join me, if you are there, if you want to join me, please join us and let's share kuti kumakereke kwenyu shoko renge riri kuti kudii nhasi. Renge riri kuti kudii. Rikatione kuti ndiani ari padhuze anogona kuuya. Anzi ameno kuti shoko renge riri kudii nhasi kwenyu kwemenge muri. Isusu tenge tiri patsamba yevarume vana 4 who had leprosy. Upenyu huna kupfava. I've always said, ndichitanga maprograms angu ndinowanzoti, I hope I find you all in, well and happy, accepting whatever situation that you are. Because why? Life is suffering. The four basic truths about life, or some people want to call them 4 noble truths about life. Number 1, life is suffering. Life is suffering. 2 Kings chapter 7. Varume nemaperembudzi vari 4. Guta rakanga rakakomberedzwa nemaAssyrians, maAramenians. Vanga vakakomberedza guta. The king of Israel was under siege. Anga akaisirwa masanctions ekuti haubude enda hapana anopinda. Hamubude unochera mvura, mubude kuenda kumunda. You are enclosed in the city. Bam. But listen, varume vane maperembudzi 4 vakanga vakakandwa kunze kwemusha, kunze kweguta. Nhamo haibvi pane imwe. Iwe unenge uchifungidzira kuti maybe zvatiri under the war, zvatiri kurwiswa, saka tichanzwirwa tsitsi. But havana kunzwirwa tsitsi nekuti mutemo waitaura kuti mapere they are contagious. Hafaniri kuti vanhu vane mapere havafaniri kugara mukati meguta. Kwekuri kunzi nhasi hanzi vaitoonekwa sevanhu vasisina chimwe chinhu. They are going to die. They were going to die anyway. So why waste food in giving people who were going to die? Throw them out of the city. Vapedzerani nema-Arameans ikoko. Vari 4. Life is suffering. This is what life is. It is like that. Whether you like it or not. Whether you like it or not. Life inotongorwadza. Ndozvairi. Hazvina basa kuti une millions. Hazvina basa kuti une shamwari dzakawanda dziri mumapositions api. Hazvina basa. The honest truth about life is, it is suffering. So, tiri kuona varume vane maperembudzi. Now you might be in a situation, wofunga kuti, situation yandiri vanhu vanofanira kundinzwira tsitsi. Vanhu havanzwi tsitsi. Jesu Kristu tinoziziva kuti situation yaakanga apindana nayo
yange isina kunaka, yange isina kupfava. Peter chai akanzi, on this I will build my church. Akaramba kuti handimuzivi uyu. Vanhu vataura iwe unoratidzika iwe semunhu takakuona uchifamba nemurume uyu. Peter akaramba akati kwete kusvikira jongo rakukurudza. Jesu akatarisa vanhu so akati, omana, vanhu vandairapira varwere vavo, vandaimutsira vafi vavo, vandaiitira zvese ndichipa chikafu. You know what? They were shouting, crucify him, away with him. Ndo zvakaita upenyu. Saka tikada kurwisa upenyu, tikada kuresista what it is, we just end up frustrating ourselves. This is what life is. Life is suffering. And it is how we approach, how we accept, how we respond to this aspect of suffering in life that will help us to deal with that suffering. Yes, life is suffering. But there is also the second truth about this suffering. It has got a cause. Hakuna chinhu chinoitika pasi panapa. Ava varume vemaperembudzi avo vatiri kutaura nezvavo panapa. The reason why they were suffering this way is because they had leprosy. They were suffering from leprosy. It is the illness. It was not about their personality. It was not about their character. It was not about who they were, where they were born. But it was because of the illness at the time and also the laws at the time that were being used against them. Saka tikakwanisa kuziva izvozvo kuti dzimwe nguva dambudziko ratinaro, problem yatinayo, it is not about kuti uri muZimbabwean, uri muSouth African or what, but it is because of the conditions. It's because of the environment, because there's an interaction between what happens to you and in the environment and society and many other things. And we know that if it is because of the environment, then that is not my personality. That is not my character. That is not my behavior. What is it that is within the environment that I need to look at, that I need to address, that I need to work on? Varume vane maperembudzi, they looked at themselves and said, you know what? We are dead. Our situation is dead. Imbonditaurira mudikani. Situation yako izvinezvi yakaita sei? Maybe situation yako is a dead situation. Utaura kuti no, situation yangu. This is life or death. It's a dead situation. Munozwa pana mama situations ekuti kusiri kufa ndekupi. It's you are just against the war. You know, when you are against the war, there is nowhere to run. You've got to fight. If you want to run and you have come to a dead end, wamhanya uchipinda mucul-de-sac, hakusina kwekuenda, you've got to turn and face the adversary. You've got to turn and face the enemy and fight. Varume vemaperembudzi vakazoona kuti kuenda muguta vachangonodzingirwa kunze kana kuti vachangonofa nenzara, because muguta macho makanga musiri kupindika maime nenzara. Wakati tikaramba takagara patiri pana apapa, we are still going to die. There is only one way out. It is to go towards the enemy. Sometimes challenges dzatinadzo, they require us to face the enemy. Truth number 3. There is always an end to men's suffering. This is a painful truth. But the end is not determined by us all the time. The end is usually determined by God. But because isisu tinoda kuti pain yedu, tinoda kuti kushayiwa kwedu, tinoda kuti
Situations atinavo aitike according to our own time and according to our own plans, according to our own desires, according to our own expectations, and things don't happen according to that, then we despair. Inzwai munzwi. Varume maperembudzi, they said, there is only one way. It is to go to the camp of the Arameans. They are our enemy, yes, but there are chances. Sometimes in life you need to take chances. If you do not want to take chances, if you are always thinking loss, if I take this chance, what if I lose my money? What if I lose my job? What if I lose my position? What if I lose my marriage? You will never move forward. You will never walk forward. You will never succeed. Sometimes we need to take risks. They said, let us go to the camp of the Arameans. There are two things that are going to happen. It's either they take us hostage. And if they take us hostage, we leave. And the chances are they will feed us. If they decide to kill us, we are already dead. So there is nothing we are going to lose because we are already dead. If we stay here, we will die. If we go into the city, there's famine, we are going to die anyway. So whichever way, we are going to die. But if God smiles on us and we are taken captives, then we live and we will be fed. And that's all they wanted. And they decided at the fall of night, at dusk, we will go to the camp of the Arameans. Number 4. There's a pathway to the end of suffering. The pathway is usually very hard. It's usually very tortuous. It is usually very painful. Kumusha kwedu kwa mambo mangwende. Vanhu vakawanda waiuya wachibva nekune rimwe divi. They usually would encounter a lot of hurdles, a lot of problems. Waiburuka bhazi obvunza ndiri kuendawo kwaEvangMangwende. Ainongedzerwa kunzi apo padzimba idzo dzeblue idzo pane magum trees aya ndo pamambo ipapo. When you are looking at a destination, usually your eyes just go to the destination and you don't consider what you are going to encounter on the road, on the route. These people would be coming to report nyaya dzemumatare avo, nyaya dzemumisha mavo dzavanenge vakanganisirana. And kwavanenge vabva kunenge kuri kure. Waisvika waine madhaka kana muri muzhizha, tsine, all sorts. They would look knackered, but they would be saying, ndasvika. And usually pamba pamambo kana masvika, you'll be taken care of. You'll be given food, water, and everything to refresh yourself. But pawaiuya kwakange kuine zibani rakange rine majahwi madhaka. Kana kuine akadzokerera panzira ati madhaka kwete, nyaya yake haina kutongwa, haina kuenzaniswa. But I will tell you ndati waisvika waine madhaka wanichi. And speaking to them, they would tell you, nozo, pane imwe nguva yandambofunga kuti, is it worth it to continue nemadhaka aya? Majekaruswa wachichekwa, all sorts. Is it worth it kupindana nemumasango esaya, nemumahuswa ese mamhundu aya, ndichibaiwa netsine kudai nemafeso and everything? But they would say, ndoda kuti nyaya yangu ienzaniswe. Kuchidzokera ndafamba kudai so.
is not going to help me. And they will arrive. Will report nyaya yavo. And the thing is, we would then tell them kuti nzira yamauya nayo yamanangidziswa imimika mafambisiswa nenzira iri so hard. There is a better way to go back kunokwira bhazi, just go through nekwanhingirini uko and so on. And they'll say, oh, if I know, say, yeah, next time you're coming for your hearing, just use that way. It's kind of a little bit longer, but I know a lot of hurdles. What am I saying here? I'm saying sometimes the path to the end of our suffering has a lot of hurdles, has got a lot of pain, has a lot of challenges. And if we are to end our suffering, we've got to endure. Varume vemaperembudzi, these 4 lepers, it was not easy for them to go there because, one, they had fear. Hakuna munhu asingatye. They had fear. And fear, for your own information, if you let it play in your head, it can stop you in your tracks in doing a lot of things. But they went on. Now, because they persevered, God heard their wish. God heard their prayer. Pane zvimwe zvatinofanira kuita sevanhu kuti tipedze madambudziko edu. Zvinoita activate ngoni nenyasha dzaMwari. Tikagara because tiri muma-problems. Tikagara because it looks like there is no other way out. Tikangonyarara because we think kutaura kuchabatsiri, we have been talking for a long time. We can no longer continue talking. Then God is not going to be activated. Ngoni dzaMwari is not going to be activated. Sometimes it is how we approach, how we look at our situation that activates God's grace. And we know from the narration here, when they were walking towards the camp, Maremians akanzwa sekuita kunge kuri kuuya thousands and thousands of horsemen and chariots, an army was approaching. And in their minds, they started thinking, Hittites, Egyptians, oh my God, the king of Israel has sought help, and we are going to die. And they ran away, leaving everything. Sometimes dambudziko rako ndo shoko ratinge tinaro nhasi. Dambudziko rako rinoda bravery. Dambudziko rako rinoda kutarisanwa naro. Kusiri kufa ndekupi? Sometimes say that to yourself. You know what? I want to take the bull by the horns because I am cornered. Some drastic situations require drastic measures, require drastic actions. Some situations hadzingoperi kana tisina kufamba. Some situations hadzingoperi kana tisina kudzifambira. Let me say to you, my dear brothers and sisters, today, as Hanzi, if you look, Zanzi, varuma pawakasvika vachisvika mumusasa weMaremians, what do they find? They find, oh my God, the camp is empty, it's deserted. Hapana, the enemy has run away, leaving everything behind. These were looters. They were known for looting, for raiding, and just plundering people's wealth. That was their speciality. And when they thought the Egyptians, when they thought the Hittites, they ran for dear life because they knew they would still go and reconvene in other areas and start raiding and collecting wealth. They left everything. And I like it. Panga pari kutaurwa nhasi. Zvanzi.
These lepers, when they got into the first tents, they found gold, silver, food. They ate. Because in Zara, they ate. And they took some wealth and went to hide it. Hope was there now. Hope was there. We have found food, and there is no enemy here, and there is wealth. Life is back. Our relatives, our friends, our so and so, life is back. And they took money, food, and hid it in case. Munoona, zimwe zvinhu zvinoda kungwara, zvinoda kufunga. You don't just start celebrating usina kuisa some safety nets in place. Make quick risk assessments and put things aside. I'm an advocate of always, vana vaMwari, kuseva mari hakunetse stereki. Kana tichida zvedu, hazvina basa tunotambira mari. Chimbofunga kuti every month kubvira pawakatanga kusenza, dai waingoisa hako $20 aside. Sacrifice $20, 20 pounds, whatever. 20 aside. At the end of the year, unenge waseva 240. And for how long have you been employed? For how long have you been in employment? Maybe 10 years. Continuous. I know kuti nguva pani tinobuda mabasa, toshaya mabasa, tononokora kuhomwe iyoyo. But ndiri kutaura kuti it doesn't matter. Sometimes the little that we save will come handy on this other day when we want some cash. Let us develop a habit. Kuti kana tatambira mari, tinongoisa $20. What more ukaisa 50? What more ukaisa 100? What more can you afford the 200? Just aside. Imi, chimbofungidzirai, munoona zvinoitika. Vamwe wedu tinobhadhara Netflix. Inokosta mazimari. Vamwe wedu tinobhadhara ma-contract lines emafoni. Anokosta mazimari. Tine ma-TV license. Not my TV license. A TV license you need it because to watch TV you must have a license. Tine ma Sky, tine ma BBC, tine ma Virgin channels. Atino badara mazimari, ma 70 pounds, ma 50 pounds something. But mufunge yenyu atina life insurance, atina funeral insurance, atina a saving. What are we trying to say? The lepers, the moment they came face to face with wealth, what they started thinking of is bank. Get something and hide it. Life has started. Eat and fuel the body so that you have energy. But I like it. Hanzi, penga pachitaurwa shoko. Zvanzi tererai munzwe mukaenda pa verse 9. Verse 9. Inotaura kuti vakati imi, yes, kwatiri tapinda machena. Munoona, Zimbabweans, we have got a bad reputation from fellow Zimbabweans. Kuti tikaona chakanaka, tikaona chiri kuburitsa mari, we do not want to share with others. Vana veZimbabwe ndida kuti mumbotarisa muone kuti if you are in the diaspora, tarisa ma-Jews, tarisa ma-Indians, tarisai ma-Pakistan, tarisai ma-Chinese. Muchaona kuti
marudzi aya, in almost 90-95%, they have got intact communities and they help each other develop. They tell each other and they support each other. And as a result, their communities are easily recognizable and they've got businesses that thrive. And it's very rare to find them wachitenga muAsda, wachitenga muMorrisons, wachitenga kana mushop yako iwewe muZimbabwe. You will find them buying in Chinese shops, in Asian shops, in Indian shops, supporting each other. I'm not saying zvakanakira stereki kuti waite castigate mashops evamwe vanhu, no, but ndikuda kuratidza kubatana zvakunoita kuti dai isisi vana veZimbabwe taizvikwanisa kuzviitawo izvo zvezvo, kuti ukaonawo pari kuitika something chinounza pundutso kumwana wekumusha, let us share the information, let us support each other, let us educate and enlighten one another. The lepers said, this is not right what we are doing, eating and taking wealth just for ourselves. If we continue doing this until morning, it's going to be a crime. Why not send someone to go and tell the king? This is the day of the Lord. They realized something must have happened for the Arameans to run away, leaving this. They declared, if you go to that Second Kings, let us read it. 2 Kings chapter 7, verse 9. Munzwe kuti pari kuti kudi iri kuti hanzi, then they said to each other, we are not doing right. Are you doing right tonight? In whatever you're doing, are you doing right? Ini ndinoziva vamwe vanhu vakaunza vanhu vasiri hama dzavo kubva kuZimbabwe kuuya mudiaspora, supporting them to come. Vakangovaudza kuti, you know what, to come here mazuva ekutanga ayo zvaingoda kungokwira ndege yako chete uya kuno. They would say, I will support you, here is my address, and when you get to Heathrow and they ask you where are you going, you tell them you're going to this address and I will support you and help you initially. There are people who have done that. Are you doing right? Today, what are you doing nechikristo chako? Today, what are you doing nechiprofita chako? Today, what are you doing nekurota hope kwako? Today, what are you doing neumanager, neudirector? Now, what are you doing nekambani yako yaunayo? Vana veZimbabwe vari kukwangwaya uko. Hazvingafadzi nekuzonakidza here kana ukainvite 1 or 2 from your village, kana ukainvite 3 or 4 from your village kuti vauye vasenze pakambani yako, wasiyo nhamo, wachengetewo hama neshamwari dzavo. They said, we are not doing right. This is a day of good news and we are keeping it to ourselves. Today is a day of good news and we are keeping it to ourselves. Ndikuda kufunga kuti nini varume vemaperembudzi avo wakatombopindwa nepfungwa yekuti no, takaraswa isisu. Mambo akasapota kuti tiraswe. So why should we go back? But pane chakawadzamira
kuti izvi zvinhu hazvina kuitwa nekuda kwedu, because isusu tenge tatouya kuzozvipira to be captured, but tasvika, the camp of the Arameans is deserted. This is a day of good news, and we cannot keep it to ourselves. We cannot just enjoy it ourselves. We need to share it with others. We need to share this with others. And you know what? They agreed. Let us send someone to go and tell. Iwe, unogona kunge wakarwadziswa. Unogona kunge wakarwadziswa muupenyu hwako iwewe. Unozwa kuti pane vamwe vakadzi vanoramba varume zvinorwadza. But kana a day of good tidings, usarangarira kurwadziswa kwawakaitwa. Kuna vamwe varume vanoramba vakadzi zvinorwadza. Kuna vamwe varume vanotrita vakadzi. Kune mamwe maboyfriend, mafiance anotrita vamwe kuita kunge sezvituta kana kuti sechinyi, zvokuti munhu anoti hanzi kana ndikaona paatsika ndinoita kunge ndichatimba ivhu racho kunorikanda mumoto. But inzwa unzwe, kune varume vakanga vakaraswa, vakanga vari kunzi, you do not deserve to live in the city. You do not deserve to live. You are no longer part of us. We can't waste food on you. But when they realized that this good news cannot only be for themselves, they said, let us go in the village. Let us go in the city and tell them. Imi, vakatomborambirwa kunzi kunyeperwa ivava mapurembudzi vari kuda kutisetera. But they said, no. And the king actually said, chimbotumidzirai vamwe vanhu vakangoita zvimwe zviwanhu. So unozva kuti kuna vanhu vanongotarisirwa pasi musociety vanoda kuitwa maybe maimbozvitawo kwenyimi kuti pane dzimwe mbeu dzamunodyara kunze kwemunda kuti kana shiri dzakuuya dzinotanga kudya idzodzo muchiprotecta mbeu dzakanaka. Shiri dzinopedzera dzakuziva kuti aiwa izvi madhamu izvi, mbeu chaiyo iri mukati umo. Pane vamwe vanhu vanoitwa vana chekumarara mukati muupenyu, vanonzi kunotyisa tangai maendesa ivavo, kana kuti kunofungidzirwa kuti kungangoitike zvakaipa, vanonzi tangai maendesa ivavo. But they came back and said, it's very true. The Arameans have gone. And everybody came out to enjoy. Hanzi mitembo yakadzika zvisati zvamboonekwa. Imwe nyaya iyo Pastor Sendra vanoiziva, takambofamba nayo rimwe gore tiri pamvhuserere door to door. And nhasi again nyaya yevhuserere yabatwa zvikuru sei kuti munoona iwewe neni takaziva Jesu. Saka zvatakaziva Jesu, why do we spend time yedu tichienda kumachechi kunoparidza vhangeri? Iwe teerera unzwe mani. Hanzi mukadzi weSamaria naJesu patsime. Mukadzi weSamaria paakarealiza good news dzasvika paari, hanzi akatadza kumira, akatadza kugarikika, akati kuna Jesu, chimbondisiyai ndimbodzokera muguta. Mvura yakanga auya kuzochera, chirongo akasiya chiripo, akadzokera muguta, akaridza huhwi, akadaidzira akati, hei vanhuve, nditeererei. Kutsime uku kwaitika nyaya. Zvikanzi chii? Zvikanzi ndaona murume anditaurira, andiprofita zvakadzika. The Messiah is here. Come and see. You know what? That woman could have chosen to say, I've met the Messiah. This is my sole possession. I want to keep it a secret. Or, andichadzokere kuguta.
I'm going with the Messiah. But she did not do that. This is a day of good news. This is a day of good and glad tidings. This is a day where great things are happening, and I cannot sit with them all by myself. And let us go out. Jesu anodaro. And Jesu hati ende mumakereke mune dzakabatwa kudhara, mune vanhu vakabhabhatidzwa kudhara. Tiri kupedza nguva, vavhangeri, vaparidzi, vanyori, tiri kupedza nguva tichiparidzira vhangeri kune vanhu vakatendeuka, kune vanhu vakabhabhatidzwa kudhara, kune vanhu vanoziva Jesu Kristu. Takanzi endai munoparidza evhangeri kumarudzi ese, anenge atenda ngaabhabhatidzwe muzita raBaba, reMwanakomana naMweya Mutsvene, and you move on. But it's true, gara mumachechi. We're establishing churches. Jesu haana kumbe-establish a church. Vhangeri raJesu ivhangeri regood news. Vhangeri regood news harigare muchechi, rinofamba out, rinoendeswa kuvanhu. Ndo vhangeri regood news. He doesn't say go into the churches to preach good news. Kune vanhu vakapona kudhara. Kwete. Mukadzi weSamaria anoti huyai muone, huyai muone, huyai muone, huyai muone, huyai mundionere. Zvandaona patsime, huyai mundionere. Zvandaona patsime. Ndinonakidzwa nemurume akanga akazvarwa asingaoni, akaoneswa naJesu. Ari muchechi achibvunzwa, akataura akati, I don't care. I don't care. I don't care. Kuti munhu iyeyo muri kuda kumupa mazita, muri kuda kumuita chi. What I know is I did not see, and now I see. And that person, if you guys you think he is not a prophet, he is not a Messiah, then that's your own problem. Because sekuziva kwangu hakuna kumbobvira kwaita muprofita akati munhu akazvarwa asingaoni aone, kugadzirwa maziso patsva. A day of good news inoda kucelebratewa. Challenge yenge iri kuti today wakagarirei negood news? Wakagarirei negood news? Some of us tinoda kukwira kusvika pamusoro pezvikomo kuti tionekwe nevanhu, kwete kuti tione vanhu. Munoona, ngatikwirei pamusoro pemakomo, denga pemakomo, kwete kuti vanhu vatione, asi kuti tione vanhu vari kunida our help, our support and everything. Evhangeri rinenge tinaro nhasi, vhangeri rinenge richidakadza, vhangeri rinenge richiunza enlightenment, vhangeri rinenge richitokonya pakati pemoyo, vhangeri rinenge richiburitsa kuti vana baba nana mai, let us stop and reflect. Life is suffering. But it doesn't necessarily mean that when life is suffering, we cannot live a worthwhile life. In that suffering, we can still make it. We need to do something. There is a cause or there is a reason to our suffering. It is not about resisting, fighting against people, being resentful, being angry, being very, very vindictive. Because tiri kusafa. Imwe nguva tinosafa kuitira kuti tizive Mwari. James, mfano waJesu, anonyora kuti muti mufaro bedzi kana muchiwirwa mumiedzo nemiedzo muchitambudzika, nekuti kumwe kwacho kunounza kutsungirira, kunotesta your resilience, kunotesta your faith, kunotesta your determination, kunotesta how faithful and hopeful you are. Zvinoda patience. There is an end to suffering. End to suffering. Musafunga kuti kana tafa. Paul anonyora achiti, munoona,
anzi iwe usaende Jerusalem nekuda kuti uchanosunga uchanotambudzwa uchaita sei. Paul anotaura kuti no, I cannot stop going to Jerusalem because I'm going to be arrested and I'm going to be punished, I'm going to be persecuted or possibly killed. That is not going to stop me because andisi kunamatira kusafa. Some of us hatidi kuuraiwa nedambudziko but tinoda kuenda kudenga. How can you go to heaven kana usina kufa? Tinonamatira kusafa. Isu tichitaurirwa kunzi Jesu akaenda, Ishe wakaenda, asi achadzoka, atipinze mudenga kunyika yakanaka. Saka tinotofanira kufaka. Kana uchinamatira Mwari weye musaite kuti ndife, unoda kuti zviite sei? Paul anotaura kuti no, kurarama uku hakusi kuti handidi kufa, ndiri kutorarama nekuda kwenyu, ndokunzwirai tsitsi kuti munosurukirwa zvikuru, munochema, munoita sei, but I am ready to die anytime. So the end of suffering can mean more suffering and sometimes death or loss. Hanzi mbeu kuti imere inotoorerera kuti igeminate. Hazviite kuti tingomuka, hazviite kuti madambudziko angopera. I was saying today, kana uchida kuziva kunetsa kurwadza kunoita kugadzira nzira nyowani, usavhunze tumagredha tuya kana kuti macompactors, kana kuti usavhunze tar spreaders dzinenge dzakuzomwaya tara pamatombo. Bvunza caterpillar. If you ask the caterpillar, earth movers, bulldozers, they will tell you that it is not easy. Bvunza jackhammer inobora matombo inokuudza kuti it's not easy. Bvunza maderemete, madynamites anokutaura kuti it's not easy to make a road. Bvunza madrillers, tunnel drillers, they will tell you. Kana makuzodrive mumatunnel, watezo rangu vanofarira mutunnel, tunnel zvinoita sekuita kunge so easy. Kuti upenyu hunake, sometimes we've got to suffer, we've got to go through hard times.